ndoratogadzira nawo tobva kunoisa pano munhu. Taisa pano munhu tozoti isusu yati kubvise masare yayo. Wakati tinoda shuga neraisi nemafuta nesipo kuti tibvise masare api iyayo. Wakanditi inini nyama yangu iyi neumwe wangu uyu ndiye anopota achindituma nyama yangu iyi inotofila kunzwa kuti yezvinezvi kanuna kane nhumbu. Wakanditi zvakare tapedza dare iroro zvikachinzi inini tiri kudawo muzukuru, kana musina kutipa tisina kuwana muzukuru tichatora chitunhu icho chichi tochiisa kumba menyu kana kuti totangira ipapo kuenda mberi. Ndokuti kumwa kwakandiita handina kunzwisisa dare manzwisisa here pamba tori padare here pamba ri pachii Mwana kudare kwa sabungu mkwenu ndio sabungu mkwenu wakudaidzai kudare ndokubva wataura kuti chii? Wakataura kuti isusu tinogadzira masare aya saka tinogadzira neporridge nemahewu toisa munhu masare yayo. Tapedza izvozvo tozokuti tinoda chakati nechakati kuti tibvise chii masare. Wakati imimi nyama yenyu inotofira kunzwa kuti ezvinezvi mukadzi wangu aita sei anuna mukadzi kuti anenge ane pamiri. Wakati nyama yani anenge ane pamiri mukadzi wangu nyama yenyu imimi nyama yangu imimi hanzi inodii? Hanzi inotofila kunzwa kuti ezvinezvi anuna kuti ane pamiri mukadzi wawo. Saka tiri mudaro umomo ndokwawakati izvozvizvi zvikangoitika chete iwewe taura inini nemumwe wangu uyu zvikangoita chete kuti zvakonzeresa izvozvo tichatakura chitunhu ichocho tichaitoisa zvikaitika chete kuti mwana wawo afa. Mwana wawo atadza futi kuita nokuti papaiti ane pamiri akatadza kubara zvabereka anoda todaidzai mimi okwezaimimi woindisira mwana wangu chitunhu yanzi kutoranirwa chitunha iyo hanzi sabhuku makavadaidzayo iyo kana wari waroyi muhamataura so dzati dare rione kuti ribatsire nokuti dare rine rinobatsira waroyi kuti hubviswe uroyi. Saka kana wari waroyi muhamataura kuti aiwa wanoroya wakaroya zvakati hanzi makatidaidzai mimi padare mangosvika wangosvika mavataurira mashoko awataura kuti imi munogadzira masari pamadzimai ewanhu. Kana mavagadzira kuti moya moti tinoda kukubvisai masari aya asi tinoda shuga tinoda zvakati maraisi machii kuti tibvise. Saka ndo nauya wakuunzai kuti izvi sabhuku makatipuma kuti isu hatina zvakadaro zvinoitika. Sabu wacho kwa iripo nyaya iripo ndeyekudai nyaya imimi ndimi sabhuku uyo haasi sabhuku ko uyo mamunzireya ndiakiusiwa uyu ndiye aitaura izvozvo changamire zvokunzi uyu akanomhangana kuna sabhuku achimhanganira madzimai mairani. Saka nyaya uyu angautaura uchapupui pamberi pasabhuku. Saka ndo zvatiri kubvunza ka iye kwete mimi sabhuku ima muri mutongi. Pamusoro changamire notsanangura ndichiti notisiudze zvifoya notsanangura ndichiti kuti ndizoenda pasabhuku inini ndakatambirawo mashoko akandiremera endakaona kuti ndaita mwana mudiki nawo aibva kunana mai avo ndichinzi ndakawapuma uroyi vakashayika mwana wangu mwana wayo akashayika 2022 muri muna July ashayika kudaro tina mai wakafona
wachiti mwanangu ndokumbirawo kuti mudzimai wako ngasabatwe maoko newanhu nekuti ashayikwa nemwana muchete tichiri kuda mhuri mangwana. Saka ndokumbirawo kuti asabatwe maoko. Zvadaro zvakanaka wandopa iyo apamba wachibata maoko wachitaura kuti munhu maramba kukura saka pana mai avo wakada kumhorisa mudzimai wangu mumaoko kuti nevatambudziko tikubate maoko. Mudzimai wangu wakaramba akapfumbatira maoko ake. Zvadaro mudzimai wangu inini abva azosimukawo paanga akagara nekuramba nekuda kumanikidzwa tibate maoko newanhau. But inangu handikwanisi, musandimanikidze kuti ndikubatei maoko. Saka ndopa nemhosva yangu ipapo changamire kuti ndakapfumwa namai awauro. Ndavari kundikomedzera paichemwa apa vanhu vaibata maoko sekutaura kwako. Pachemwa mwana wangu inini vanhu vanokwanisa kubata mwana mukati. Vanhu wese here kana kuti vana mai avo chete ndio wakazora? Vanhu wese vanga varipo vaisauya kuti mhoresana nemudzimai wangu maoko. Saka iwo manje warambirwa sekurambirwa kwanga uri kuita munhu wese. Iwo vari vairi ndio vakazotaura kuti ko iwe uri kutirambirei kuti kwazisa? Kwete, tiri papo idini kuti ndizoende nenhau yangu kuna sabhuku. Ndakanzwa nekunzi akatipuma uroyi kushayika kwakaita mwana wake kuburikidza nekusabatwa maoko kwawakaitwa nemudzimai wake. Iwe wakanzwa nani? Mati. Wakanzwa nani? Inini ndine nhume dzakauya dzichapa kuti warimo wasikane wana. Ndiani? Wasikane wana. Wasikane wana atumwa neshoko rakabva kuna dharabhani. Kozotiwo mudzimai wangu ane chapupo chake chevanhu vakatambirawo mashoko akabva kuna maitsika ekuti isi toda kuriitwa navouya nekuti akatipuma. Mboo dzangu ndinadzo, ndauya nadzo. Ndiani mbotitaurirei mboo dzacho mbiri kuti vana mai ava vakaenda vachitokutaura kuti akatipuma uroyi. Ndianani? Yasimukai kuti tikuone, hatikuone. Simuka henyu kuti tikuone, hatisi kukuona iba. Pamusoro imama. Maitsikai wataienda kunhanga. Wakabva wati wasikana ndikukumbira kuti muudzewo mai Vouya kuti ngauye atikumbirewo ruregerero. Wapedza izvozvo wakabva wati pane nyama dzinochekwa pamunhu wemukadzi. Nyama idzodzo dzinonzi masari. Nyama idzi dzinochekwa munhu obva auchikwa. Kana achinge auchikwa obuditsawo zamu obatwa mwana wake. Mai Vouya kana wachinge wasina kuuya wandikumbira ruregerero, bheji akaribudisa zamu iri akayamwisa mwana. Kana achinge adaro, isusu auya atikumbira ruregerero ndokuti timusunungure aite mwana. Mushure maizvozvo wakabva wati tine mvana yedu yatiri kuda kumupa mupi muno muvhileji. Wachibva wataura wakati jani ndarabwana akauya pano. Mvana yaroda kupa Vouya. Wakati isusu tine jani ndarabwana akauya pano akataura akati tiri kuda kuripwa nemajari nematenesi neshuga neraisi nemafuta ekubika kuti tipisewo muromo. Wapedza izvozvo wakataura wakati izvezvi tsitsi Anuna ndakasangana naye kumunda kwaMandere. Anuna ane nhumbu futi zvakare. Indimanizitireze epiri ngaisi mungeitauro. Unonzani mai mataura ini? Unonzani? Rutendo kadoro. All right. Pamusoro
takasangana namaikira muchienda kunhamo kwamadani tichienda kunhamo kwamadani wakambva wati asikana ndinokumbira kuti munditaurirawo maifoya kuti auya azotikumbira ruregerero kuti abate mwana. Kana asina kuya kuzotikumbira ruregerero tikuda kuti timucheke masari. Kana tamucheka masari tobva tamuuchika ndokuti aburise chizamu panze. Kana asina kuya kuzokumbira ruregerero ndinopika naJuliet. Ndozvakataura maitsika mumushure mezvozvo. Kana asina kudaro tine mvana yedu yatikuda kumupa muvhireji. Kana asina kudaro tikuda kuripa neshuga, raisi, mafuta nezvimajari nematenesi ambuya. Kachana sabro ndinoda kubvunza ndimaitsika ichete vakataura umwe wacho hatina muzwa chikamu chake. Wangu wari wese here kana kuti chipa itaurwa izvi maitsika ina zvinhu Durban taenda kunotina maitsika izhinji pamusoro iwe ndiwani ndakanga ndiri kumunda kwangu waifudzirwa namombe namai Daraba. Chiva ndati ngandimhanye ndidzike vanhu munhu pamunda chiva ndaona ndivo varipo ndakangoti tendere ndikutaura wamune munhu havana kutora nguva vanzi vanoziva kuti inini nemurume ari apa shamwari neshamwari tinoshanda tisi. Saka ndinoona kutaura kwavakaita mashoko avo waindituma kuti ndinosvitsa ivo vakati zvinoita here kuti munhu anoramba achifirwa. Ngatichii zvikanzi hama yenyu sekurukiri ndinodawo kuti vabate mwana mumaoko. Saka zvoitwa sei kanzi ayo vanofanira kuuya nehuku yekuti vandiripe kundipumha kwavakandiita. Ndomuka kupumha kwavari kutaurwa ndokepanhamo kuya ndokwavakapumha. Saka vakutorera inini ndinovazivisa shamwari hanzi uya nehuku yekuripa kupumha kwavakaita kuti ubatewo mwana uya musemana mai vacho aya musemana. Saka nezvitimiro tiripo ndakangotakurawo mashoko seshamwari yangu ndikati ndozviripo huku aibvuri ane munhu ndokusvitsa kwandakaita nyaya yako. izvo zvauya kuti makatuma vanhu kwete handina kutuma munhu. Musi wakutaura kuti takaenda tino namambuya danho vachirwara. Takatanga kuenda tiri 2 namai vatanga kutoka mumabva azotera mumashure. Ndikati asikana zvakanaka fani zvamaita kuti tinoone chimurwara, asi zvatinoda tinoda kugarisana zvakanaka tichiwirirana zvakanaka sezvakaita samai avo. Dambudziko rawainaro iri unofanira kutibvunzawo togona kutoudzwa kuti pakati urogadzirwa togona kuri dambudziko remasara zvokuti nditi ndakapika kwete asi kana imi makariona sei kuti wane sari? ndakangofungirawo mugofungira sei kuti mwana afa nesari? mugofunga nei? chikonzero chakaita kuti mufungire chii? Nekuti haungangofungiri pandiri panapa munokwanisa kundifungira here kuti ndakamira sei? Saka iwe makazogona kufungira sei? uye kunze kwemwana akafa wafoya anomwe mwana here? Anomwe mwana usarupira ufana pane ndikutobva mubva kuti mudambudziko remudzimai wangu ndakatozvitakura akatoshayikwa nemwana mari mwezi kuti zvakare. Mwana wekutanga akashayika, wechipiri akandoshayika kuti ari mudumbu akatofira mudumbu, uya wechitatu futi zvakare. takaicherechedza takaitarisa ndekuineneda mukati mayo tikuona kuti pane mhiko
ikutaura kuti abuda munhu wandiri pamwe pabuda mhiko yekuti haamboibati uyezve chakavapa kuti wacherechedze munhu anofamba kuti mai avanuna chii kana kuseri kwausina katuma ndo mubvunzo watawapa hauna kupindurika muzvare nyambia nyambia mutemo unoti munhu akatsirirwa nemwana ari mwana mudiki unongosvika muchikuti nemasoro hamutambanudzi maoko kubata kudarisa saka avo wakagambirwawo sekuti uyo aitozviziva kuti vanhu havafaniri kubata mudzimai maoko saka vakapfikisawo kuti tarambidzwa sei saka ipapa handioni nekuti musha wese uri kunzi wandobata maoko waisabata maoko kudai waingoti nemasoro saka yoshungu dzavo ndedzei zvare ndaona kuti ndafungira tikafungira nyaya iyi itega hatigoni kuipedza tambopa kuti vakadaro ndavachiri kuseri kwechuru kwachindoona kuti zvii zviri kungoitika pamusoro pavo avo vanobata-bata here dambudziko riri papi ndokuti tizoone macho inofamba sei ndo mafungiro andaita kuti vakaenda kuseri kwechuru vanoyanayati Alright, simukaitende alright pana lotaura pamusoro iyi mama ndine murume wanje ndinoshira ndoda kutaurawo ndichiti pamusoro penhau iyi kusvika pandakaita mudare ichitaurwa dare richitaurika rakataurika zvine kuratidza kuti pane kugadzirwa kwenyaya iri kunopomerwa mudzimai wangu saka tiri panhau iyoyo ndo zvandipa shungu kuti ndisvike kuno kudare reimambo ndakatarisana nechikamu chekuti zviri nane tiende kuseri kwechuru tinojekeserwa mwenje uzere kuti ini ndibve ndaziva kuti adzimai vangu anobata-bata here kana kuti kwete ndo zvandasvikira kuno dare reimambo. Pamusoro imambo zviri kutaurwa ndarinda zvinzo asi inini pandakanga ndichifudza munhu ndichitaura nabakutaura vatikusekandani ndaitaura ndiine kurayira inini ndanga ndisingazivi ndofunga kana senemu yangu runzwa kuti yanzi Jane Debe ini ndiri murudzi handizozivi chishona chese ndinenge ndichitoda kudzidziswawo asi nhau yakaitika ndeyekuti musi wakanzi takamanikidzwa kubatwa maoko hapana kumanikidzwa bata pamaoko pakanzi nekusaziva kwangu ndakatodaiko ndobva ava mainini wasimuka wacho ngaabve pano ndinomumamisa ndokubva wabatwa kubva wavharirwa mba ini ndakagubata maoko angu kudai murume ndakazopinda mba kunoti nedzoinedzewei baba avo ndakabva nawo pamba pedu pane kona yakadai zvavadzika kudai vachinzi ngavanotore hembe pavanonzi ngavanotore hembe ndakati nhai sekuru zvinoita here izvi zvaitwa munoziva here kuti kumwe kuita munoparadza musingazindiri dzamusingazogoni vananyarara patatonyarara patagara pakata gore pakaitwa imwe mimba ikadii ndipo pakaita kuti ndizotaura nasekane vana iwewe ndozotonotamba nasekuru avo munoita zvemagadheni zvamunoita zvemagadheni zvakatonaka kupinda kuti muende kwacharenja munoti dododo muchizoba musitambavha iwe urunzi wakaba chibage muguri 45 mugadheni masekuru kiri the best ndekuti munhu anotaura pasina kuswera asi nhau iri kwendekuti kushanda muchiita maprotection ndo akanaka ukomana wechidiki anga achidya mafuta ake ngati chibage ichi hauna kuba futi here so long usina kuba aiwa ndipe chibage chitese ndidye patondurira mafuta ndakati akaupingi muruoko vandakutodya mafuta aya pakazosvika mumwe murume patorane murume weyavhadi achibva aenda ndo nhau yayo zvehuku hana hamuna kutaura ndakataura ndichiti tiri vagarisana tinofanira kugarisana zvakadi zvakanaka tichinzwisisana tichiita maproduction tichiita zvekuita zvekurima muno makombo takauya kuzorima izvi tiriswera tunyaya twekugara muchiita matare munoti inini hazvindirwadziwo here ini ndine vazukuru inini munotifunga kuti akaita mwana wake handitumiwo here hatibofari zviri kuita se zviri kuitika izvi toda kuti iye akaitawo mwana wake totumawo mwana wechi mwana wevese taurai pehuku saka
saka ngandiripe huku kuti zviri mumwoyo mangu kundipuma kwawakaita akaripa huku tofudya tofara tichiita mwana ovhaita ika mawanda kama akufara inga mukutaura okay Yanduda kubvunza hangu mhai, imimi zvamai taura zvekucheka masari zvese muri n'anga here kana kuti unopinda chechi dzemweya? asi munorapa ini masari aya Munorapa here masari mai ava imimi mamanga here? Wairi kwete kumangarwa ndo wamangara ndo wamangara imimi mamangara mai munoprofita here kana kuti munorapa here masari? Hapana zvamunoziva munyaya yemasari yemaburitsa zvese izvi makaiona kuti zvinoitika vanhu ndezvekuti unongonzwawo vanhu vachitaura kuti munhu kana ane dambudziko rakati nerakati anogona kane dambudziko maingofungira nyaya iyi inoda kuseri kuchuru kana vasingarapi kana vasingaprofiti ndavaende kuseri kwechuru. ngatiendei tozodzoka pane achiuda kutaura I think zvataurwa kuti muvhireji tichada kupowe ari mwe muvhireji mune munhu anoda kupowe ari mwe vana irimo ngatiendei kuseri kwechuru todzoka toona kuti zvakafamba sei. uye anonyora dzimusana kwave dzinokonzeresa kudaroye kana kumuka usiku. Saka chiremba ati pana Juliet anoda kuita Jane anzi ane dzimu riri paari asi dzimu vanga akaitiza aruka zvechechi achinojambira kuita zvisiri ropa rake anofanira kudzokera kudzimu yake kuti awane kubatsira wake uye zvanga akuita zvanga akushandisira asi panyaya iyoyi yakaitira ihako tsitsi mukadzi waKristofa anzi anoda kubatsirwa kumasari ari paari abve kuti awane kuita hwana chiremba akanoda mombe imwe chete. Jane anofanira kubvisa mbudzi mbiri kuti aone kudzokera kudzimu rake raishandisa kare. Then uyu shai hanzi anofanira kunzi anofanira kubvisa ndambisa mbudzi mbiri kuti abatwe ndizvo hanzi ndinofanira kuoneka kuti ndakwenda kucho ndakambozviita mupfungwa dzangu nekuda kuti nasina munyiriri kowenyora yenyora hanzi anofanira kubvisa mombe ndiye hanzi anobvisa mombe. Then uyu anoda kubatsirwa mukadzi waKristofa anoda kubviswa mombe kuti iye awane kuita vana achibviswa masari aya. izvo zvataurwa nachiremba magutsikana here magutsikana right ati pamombe mbiri warinouya kuna mambo wane inoenda kuyo kuna chiremba ogadzira ne $50 yemapurisa so kana kuti iri mari ma300 saka zvinoitwa rini? ndanga ndichikumbira kuti ndambotsanangura hangu ikoko kuna chiremba kuti mudzimai uyu ndichimutora 2007 ndamutora achipinda chechi nanhasi dzinza rawo wese mapostori. Saka ndandikumbirawo inini kuti kana zvichikwanisika
pano pamambo mundipowo mukana ndogona kuwe ndiri ndinouyawo ndakatarisana nechikamu chemaprofita ekuchechi kana muinawo womboona kuti ndinoda kuti ndigutsikane. Unoda kuti kuendesei pechipiri? Ndoda kuti ndigutsikane. Kana ndikasauya hangu nerimwe dava rese asi ndinoda kuti ndivhenekerwe pamudzimai wangu ndinyatsonzwisisa kuti chii ichokwadi. Tokupaika kumwe chiremba izvozvo Pari zvinezvi ndisingazivi kuti vekuchecha vanenge vachida muripo kuti aiwa dare rauya kuna mambo. Mambo ane vanhu vake vanoshanda. Saka nekuti avo vanozotaura kuti ko makazozviita sei toti chii. Saka kana zvichikwanisika imimi kana uri kuda kuenda pepiri tinokupa umwe munhu wepiri riri dare ramambo. ndinoda hangu mambo. Mumachechi yorwa kuti mumachechi hamuna uroyi here kakuti? Handisi muri kunzwa wenyama yedu kutaura. Sekutaura kwamunoita nekuti uri kuti uruda kuenda kakuchechi. Ndozvatiri kubvunza kuti mumachechi hamuna uroyi here kana? Handizvo zvandiri kutaura. Asi ndikutaura ndichiti sekuziva kwandinoita hwangu kana ndisingakanganisi. Unenge uchiti mukufamba muyo mutugutsikana ukati potsipire kana wogutsikana. Ndozvatiri tokuendesa kune umwe chiremba. Inge takubvisa kuti imwe mari kwakumandiva mari kana asingakundana. Saka toita dare iroro kana wakundikana nekuti kuno hakuna kuti hanzi munhu anomhan'ara. Amhan'ara tinoburitsa nyaya pachena yobuda pachena. Hazvati kumhan'ara ndokuwina ba. Unoya kumhan'ara kuti zvicheneswa. Uyu ndiye muchindi ane wana ane mukadzi ane mukadzi ane wana vari kufa. Ane mukadzi angauya kutaura kuti akapumwa uroyi, but zvavo zvabuda kuti aiwa ane dare iroro. Iye wacho zvabva rabuda kuti aiwa ane dare racho iroro roda kugadzira. Wemasari wemasari ane dare anoda kuti agadzirwe kuti vana vake vasafe. Anoda kuti agadzirwe sari riri ndo zvakati isusu tiitai panzi mombe kuti shai iroro ribviswe. Halo, taura ndini. Ndanga ndipo pakupindura mubvunzo wanzi zvinoitika nei ndakamirira hangu wafoya. Nyaya iripo ndeyekuti tinogara kumazera zuva rinofodya, saka fodya dzedu dzichiri kutoshandwa. Saka sekuona vantu kuita vamuchiziva fodya yake kutarisira kuti zvichatitorei kanguva mbichati nekuti ichiri diki. Saka nditarisire kuti muna Mei anenge apedza kutyora fodya yake ende kuita May 30 akambira sei? May 31 daroitwa musi wa 1 June. ndinoona zvinenge zvisina. Okay, ngatisimungeiitei. zvinoitikaonea suda vese aiwa ndinotenhamwa